zvazonakidza manje zvazofadzatu tinofara chaizvo kana tichiona ZANU-PF ichitochwa kana tichiona ZANU-PF ichisekwa pasi rose nenyika dzose. Isusu hatidaro isusu. Maelection vanhu vakanga vachirohwa ichiti hatidaro. Nanhasi uno vanoita idzamara iri kuti hatizikwa. Polisi dzose vanhu vari yacho inogona kupa vanhu munyamutaura. Akatsvagwa inyaya ngari dzaitwa investigation nanaponya dzisati dzapera. Kutaura nezvadini mutauriri weCC vari kutaura nezvacho. But vanaita idzamara vakasakatika. Vana Blessing Ali nanhasi vakaurava. But nyaya dzacho timbone kuti vanhu vakaurava Blessing Ali vakaitwei hapana. Tunge kuti vakaitwei chaizvo chaizvo hapana. Murume uyu kapepe mukomana uyu kapepe vakaitwei chaizvo hapana. Now Gold Mafia chaiyo kumusana nokumagaro nokumusoro zvese unoshaza kuti obheti magaro chaiwo ari papo zvamunoita munyika ndozvamunoita kwevamwe iyo madzimari acho makakabayawana kupiko amuri kunzi makakabakuda kubva biliyoni kufunda munyika vana vakakurapwa mishonga kuri kuvatwa nezANU-PF kuti akura chilema kwakushwa kuronga nanadalungu napama president zvavanoronga pamachepa ndozvavanonga vakati hawo yakati dzungu weZambia tomuchonesa zvino Zambia ibhebhi reAmerica, Zambia ibhebhi reBritain, Zambia ibhebhi reNATO, Zambia ibhebhi reAfrica yose, Zambia ibhebhi reZimbabwe. Ukadzima nabata Zambia munangagwa ziva kuti uchapinda mumwena zvakaitwa naSadam. Uchafafira yakaitwa naSadam. Iwewe munangagwa uchafa nevakomana vako vanoita masa. Masa nana munangagwa muZimbabwe. Mukachonesa mukadzamisa vanhu vakamisa mukwana izvozvi vana joboskana vakavharira pasina kutopa kuita sekuti Zimbabwe isuva kwavo kufamba makabata mabhora mumaoko machongwe
mushakira makamira wendo uno china masa kusvika madzose independent kuwanhu kusvika madzosera china masa kodzero dzake nekidini chino china masa madzosera nekidini chamisa kodzero dzake madzosera chamisa kodzero dzake mabudisa Oscar J. Masiya promise mukana zai mabada muriye mbapashi mabada muri blessing ali ngosta zapie mana blessing makaulaya ko zvinezvi rakuti bwai mumaofisi machina basa rabwai nyambongo ngerwambira iri muofisi George charamba mazuva mairano vamboti toyoyo inonzi nyika varume mukada kumira naye vamwechadhakwa ukaita umhonzi maningi webanga anofane banga ya muita national yes Zambia when you turi kwakusvisa mu Southern Africa vanhu veZimbabwe vanhu veZANU-PF Zimbabwe banga iri kusapota chitoro iri kuataka dzimwe nyika manje pari manje nyika manje vanhu veZANU-PF makapedza mari kuchiteka chite mukapedza mari kuchihana basi iko zvino muri kupedza mari kuchibhadhara mapurisa kuti asaga komisungwana iko zvino muri vakanga makudanisa mabhillions kuti vaurayichiremba vaZambia china masa ona vana veZambia zvichapa pressure mauto mapurisa macivilian magovernment people eZambia shambi dzeZambia dzakangoita nepamwe chete muri kupwanyiwa nemwakomana isu unonobatsira Zambia kwakudya futi ndozvatinotoda chibatirwa nemasoja dzimwe nyika futi kuda kuti shishidzira mhani kutiita kuti sungira kundovaranda mhani vanhu vanogara vakaranda mwagara mumigodhi mumwena misena wagara mumabako kusvika ZANU-PF kushawana mnatagwana nachina masa nacharambana naupenipofo nanatsvangwa wani mauto eZimbabwe musingachenjere musingafinyirewo iko zvitedzima ari general eZimbabwe muri kupera kufa wani muri kuchedzeswa wani makapikwa pachigaro vanhu vache vasitaini mukaitwa mari vamiriri vedzimwe nyika mukatengwa futi iko mukatanga kutorwa wani mukaiswa mapoiseni kuwe mauto hakusi kuziva kuti muchatengwa wani futi muchapera kufa zvakaitwa vamwe ZANU noshandisa poison mauto eZimbabwe endai kuvanhu noti kubato endai kuvanhu kunyika endai kuona mauto enyika sapota inyika ZANU-PF maiwe vaprofita vakataura kuti pamberi apo pachapoti picha moto neropa zvichideuka asi ndo pachatoka chamisa andotoka chete chita musingani ende chamisa ndo yani nyika dzose neworld yose iko zvinoona maakupazvanira china nyika dzose dziri musadzi manje government dzenyika dzese dzichakudai chaenda vana munangagwa